pamusoro ida ndaura nenyaya iri paitem 16 case number 158 of 26 iri nhau yeland dispute yakamangara naCollins makore achimangara trust takaenda kusite visit panhau iyi both parties vakanga varipo vamakore natrust Ditunge naChikanga. Tiri pasite visit vamakore vakatsanangura kuti unofema kuti ukuindopi mudare muno pari zvino vamakore Collins makore kozoya trust Ditunge ora naTachiwe Chikanga. Nhau yakanga iripo ndekuti nhau yakambotongwa kudarikwa Murape bvetwa appeal. Kudarikwa Murape yakaenda chinzi vakomana 2 vakanga vabatanidza ndima dzavo mugadheni dzanga dziri measured 33/14 imwe 33/15 kubva vatengesa. Saka vakaringa yatongonzwa vadzosere mari asi vaenderere mberi vachishandisa nzvimbo dzacho. Asi Collins makore aipikisa kuti varume avo sezvo vanga vambotengesa nzvimbo iyi ngavabve panzvimbo iyoyo. Achitsanangura Collins makore anoti nzvimbo iyi ndeyababa munyini vake. Vari baba munyini vake vakaita vanasikana vaviri vambasina mwana mukomana. Saka vanasikana ava vari kuSouth Africa. Saka Collins aitaura kuti ari kuda kurecover piece yegarden on behalf of hanzvadzi dzake vana baba munyini vake vari kuSouth Africa. Uyezve anoti nzvimbo idzi anga akadzipa ndiye anga akagovera vana baba vaDitunge nababa vaChikanga. Zvinova zvakarambwa naDitunge naChikanga kuti haasi Collins makore akanga akapa ana baba vanzvimbo. Sekutsanangura kwazvakabuda tiri paground nemusha, pakashayiwa umbowo hwaitsigira mashoko aCollins makore kuti akapa baba vaTrust Ditunge naChikanga. Hapana munhu mumwe chete akagona kutsigira Collins makore. Collins makore anoti akazviita vari voga baba vaTrust nababa vaTachiwe Chikanga. Vakangozviita vari vega sezvo Collins aipa vana baba vaviri avo. Achiti gadheni vana baba vacho vari kupa vese vakashaya. Vabereki vacho ana mai nababa vakashaya. Uye anoti akazviita gore ra1990 ndo nhau ndo pakupokana navo pavanoti 1990 wanga nemakore mangani Collins 1999. Yes. Anzi mama ane makore mangani? 99 Ditunge naChikanga vanoti nzvimbo yemagadheni vakamapiwa kumakore ana 1994 1996 vachiti ndombo yakagara vakabva vapiwa magadheni. Mukunzwisisa kwavanoti vakapiwa naSabhuku vakanga varipo panguva iyo. Zvinova zvakazopupurwa nevamwe mai vachiti nzvimbo iyi takanga ndichida kutomboipiwawo zvekare naSabhuku, asi ndakairamba ndichiti mvura inokasika kupera pakarikuhwa ikako pana masikandoro. Takazoendera mberi tichibvunza vamakore kuti nzvimbo iyi yakawanikwa sei kuzova gadheni rababa munyini wavo wavaitaura. Panguva yavaitaura kuti vakati 1979 but nzvimbo yacho tichiitiongorora nzvimbo yaiti tichibva muRiverbank mugowa chamo mamasikandoro tichikwidza kumusoro measured 33 nhano 33 tichienda uku panzvimbo yavo yakanga ine 44 zvichireva kuti itori Streambank cultivation murikova maitorimo. Kana dziri nzvimbo dzaigowirwa pamutemo sokuongorora kwatakaita sidai
haisi nzvimbo yakanga ichitenderwa kuita garden, asi takangonoti nzvimbo dzinenge dzakabatirwa panguva yemadiro pakanga pasingashandiswe mutemo, munhu achingobatira nzvimbo. Ndo maonero atakaita sedare nemafambiro atakaita. Handizivi kana pane zvandasirira kutsanangura ungagona kuwedzera, asi isusu ndozvinhu zvatakabuda nazvo sedare. Asi pakazobuda zvemumbo wekuti nhau yakambomhan'aro mashure achida kuvabvisa uyu Collins Makore pavamurapi ndokuvakundikana ndobva vagara. Havana trust naTachivei vakauya vana vemumusha umherikanuketa vakatengeserwa neainzi Boido vese vari vaviri vakatengeserwa. Mumwe akatengeserwa nemunin'ina waBoido, mumwe naiye Boido wacho. Koyo Collins mwana wemu. ndere kunoti chiko chikura munzvimbo idzi dzese ndakadzidza kuchikoro kwamunifi. Nzvimbo idzi dziritori kusaidi kwamungati zvokuti ava ndiro kwamurife ndikutoshaidi vanonetsana sei nzvimbo yekwamungati. Ndo zvandira ngotauro wangu. Saka mimi conclusion yenyu sepamakase pamaede kuti kudiyani? Conclusion yatakaona isu sedare umbo hwekuti Collins ndepavo takaushayiwa nekuti vanhu vese vaipupura kuti Collins pairimwa namai guru vavo vakambotanga pachimwa namainini vavo vanhu vaiva varidzi vegadheni vairima kachidimbo vachishiyana naiyi kachidimbo. Havana kumbobvira vakarima kusvika kunzvimbo ine vakomana. Hapana akapupura kuti vakarima, vese vaipupura ingoti asi takangono avo achirima takangona vachirima. Saka pakashaka umbo tobva tazoonazve miti yemupichisi nemango yakanga iri mukati menzvimbo dzavakomana dzavari kushandisa. Miti yaitotaridza kuti yatobereka yaane nguva iripo, asi pane tumademarcations. Asi chinhu chinongori weird panhau yacho ndeyekuti tumagadheni twacho turi kusipana nhanho 15 nhanho 14 kakangoitwa tumukoto zvoreva kuti maallocations achona yakanga isiri Sabugano. tembe. Pamakaita meeting sabugwa changa aripo. Akanga aripo asi akati handina zvandinoziva nenhau yese iyoyo nekuti ndabva ndakazosarudzwawo. But zvamataura zvokuti panapa mutori muStreambank muri kurima. Murikuwa kana pane anopikisa ndiudze pataiverenga nhano tatoti kubva pakutangira age yeriver takutotanga kuverenga nhano. Asi zvokutaridza kuti area yacho yese is being invaded yakutoitwa dzimba. Saka I think kutengesa kwanga kutongotodzese vari kuti vatongotori nemainterest ekuita mastands because that area yacho haina kana development iri kumboitwa. Vanongonongedza kuti garden but hamuna chiripo, panongone mademarcations chete, hapana rimboshandisa ivhu racho. Vana besides gardens chii chamunacho mumusha maDembe Temple? Kumagarden kwedu ndakarima kune nzimbe taitorima mbuzi. Ndati besides magarden chii chimwe chamunacho mumusha maDembe Temple? Chingori pamusha pakatakangosiwa nevabereki. Mwasiwa nevabereki saka vabereki venyu ndo vakauya vakatenga ivhu maDembe Temple. Makore wanzwa zvakabuda kumeeting yamakaita? Asi ndoda kuti nditaure kuti pane zvasirirwa nekuti pauchapupu tina mai vakasumuka vachipupura kuti ndairimamo avo vachiramba kuti ndisingarimi. Koita mai mwana wakwaDembe Tembe akapupura zvakare kuti achiona ana mai veuyu vachibva kunodiridza kwatatachekera ana baba vevava vakatove nehurukuro yekuti ko muri kubva kupi, vakatoti tine patakapirwa nevekwatsetse mugadheni mavo, ipapo makapasiri
then ndichikorera aiwa pana mai vakapupura uchiti mairima pandati vakati mairima chidimbu chiya chisiriko avo vavati maingorimawo padiki. Pane vanhu vaviri vakapupura vachiti takavaona vaingorimawo kubva vachigamhurana kuti mairima kwekutanga vaive mainini wenyu vachirimapo imi mukazopupura kuti nzvimbo yavairima haisi iyo nzvimbo iri dispute avatoda kuita take over nekune apo akwete nzvimbo tichipiwa takapiwa iri yese umbowo hwokuipiwa ndo hwakashaya asi ndo zvazviripo nekuti magadheni aya akapiwa generation yana bobo wedu isusu hatina kutombopiwa magadheni saka magadheni aya tapiwa kana tatumira dare kuti rive pagiraundi risi kutsvaga chokwadi neumbowo then umbowo hwacho huzotanga kuuya kuno dare rasimukirei. ndikuedza kuwedzera kuti mawitness akasumuka achitaura zvavanga vasina kumbozviincluda zvana mai 2 ava vakasumuka vachitaura vachitsikira mai vaitanga ndo vataurwa vakati ivo nzvimbo yacho yamaitaura imimi ndo yamairima asi handiyo nyaya ine vakomana ava 2 nzvimbo yacho handiyo ndiyo yakare nzvimbo yacho yese aiwa nekuti ndiyo yatairima aiwa igore ripi ramairima imi igore ripi ramairima mugadheni ramakapupura mika handiti paya makanyatsa taurai gore ramakanzi ramairima ramakapupura mika igore ripi inini ana mai vashaya taurai gore ramakarima ichi 2000 vana baba vamati makavapa gore ripi ndakavapa 99 handi mazvona saka maizorima sei kwamama makavadamburira kwairimwa nemadzibaba edu nanamai vashaya isusu ndo patakatozopinda utatorima akapa nzvimbo vana baba ivava ndiani ndini muchivapa papi mugadheni imomo kuendi kwegadheni wacho imi mungadai saka makapa vanhu nzvimbo kuti varime unomboziva ndosaka machinzi kana tichiita zvinhu ngatiteerei mutemo hamuna mvumo yekupa vanhu nzvimbo mobva mapa vanhu nzvimbo modzokazve manotora nzvimbo yacho nzvimbo hatina kuvapa zvachose but hazvina kana hwani akazviwitness kana hwani ndudze pane hwani mvumo here yekuita zvinhu zvacho izvozvo une mvumo kana kupa temporary kana kwe 2 days chete une mvumo yacho here kwaya kuti usaziva asi ndo zvaitika weduwe usazvikutaurawo dzanzi nzvimbo iri kwamungata isi magadheni ese evanhu vekwamurifa ari kumhiri kuno kwerukova kurutore andasabhucha vengwa dembetembe and the question mark takaona pane karumu kaako kari recently constructed hatichaziva chokwadi imi makati ndo vasikana vari kusouth africa varida kuita project yemafish pond hatisina but zvinogona kutaridza kuti panenge patoda kuitwa musha ipapo kwete naibaba ndimbobvudzawo vanzwa mambo vati hapana muna mvumo yekupa vanhu handii pakataurwa pana pachapupu chokuti gadheni riri kutaurwa riri mukati meriri pasingave paripo pakufanira kuita handii saka muri kunetserana nenyaya pano pamusiri penyu pano pamambo pano pamambo muri asi sabhuku naishe murapi vakashaya ndo vakatouya vachialoketa madzibaba edu ipapo uri vakakanganisa murwizi hamurimwe handiti murwizi manzi murikuini mune 31 meters mune 31 meters nzvimbo iyoyo yekutara chokwadi haisi yenyu ndeyestate ndeyamambo saka musarwise vanhu mazibva kutaurwa kunzi pakauya kuside visit pakashaya vanyazotaura kutsigirai mataurika futi kuti imi mega mamataura kuti takambovapa kuti takambovapa handiti takapana mambo umbowo kuti makavapa mbichana ndeupi pamwe baba vakavhwadaudza kuti tatopiwa zvachose tapedza madhiri papi paudai nhasi mubutsira dareka kuti patakambovapa mbichana paipai ndikama patakaita se todangoti zvinhu zvendosaka chinhu ngatiremeredzei masabhuku direct kese kaunoita warorerwa waitwa sei waita sei zvese ngoita nasabhuku nekomiti yani yakaenda asi paino ari kupupura kuti pamakambovapa pachoni ipapo zvaizve 2 days kana 3 days
Saka asina hapana umbu kuti pamakavapa makavapa usvika rini. Pakawasaidivhizita paunyatsona umbu ucha wakaita sekuti wakakwana futi handiti. So isindosara sedare risina sokubata kunze kwekuti nzvimbo dzavakomana nadzituku. Ndomwana watotozviita isu kuti ngatimbosiya nzvimbo vakomana vaite sei varime kagara pakadiki kagara mudhuze merukova ngatimbosiya vakomana vaite sei vangorima zvimwe zvindongoti zvapera zvakaita sei zvakadaro. Pesa batati chivasiya vachirima tatisina problem nazvo, asi pakuzotengesa ndopatakanetsana kuti nzvimbo yanga iri yedu imimi maakuzoitengesa sei. Iko zvino mutemo handikuda kuti mutemo wamambo mutemo nyika yedu ngatedze mutemo handiti nguva yemadiro inoita vakomana yakapfuura handiti iko zvino mambo wakati ziso rakandwa mudenga nehurumende munhu wese anopurisa kuona kuti panapa hapasi kutyurwa mutemo here handiti vakaparima ivava vangobatengesa checheto vachikora chii vachikora mutemo hapana anopavaka hapana anopaita sei. Mambo iko zvinoa kuti mutemo ngautengese zvauri hakatengeswe imakomana hapasizotengeswa panhepao kana panzepe kana vatengesa munongo yatovatora vangotengesa dzokai futi nokukasika neevidhenzi uri paiti maseti vatengeswa asi kana vakatotengesa kudhara chii chiripo chakazoti vakatengesa vakabvuma vega kwamambo kwaishe murape vakabvuma imo muno patakauya last time musi wa6 wemwedzi wapfuura vakabvuma zvakatengeswa here makatengesera kuma hatina kumbotengesa vakatengesa chii chiripo chakazoti vakatengesa Ukamboona fence. saka kutaura kuti dzese dziri mbiri hazvichamudezvo. saka kutaura kuti kudarire kwaishe murape vakanyepaka uye mudarire muno futi vakanyeba nekuti vakabvunzwa kuti mudare muno vanaotengesa ndozvatabati handiti ende tiwadzokera kuti hapasi kutengeswa panhipapo inoshandisa imi panhu ipapo panguva yachinhu chinonzi matengesa cheche yainodzika kunodare tokubvisa ipapo ivhure machina mhora hatitengeswa nangorwarirwe nangofirwe nangoite sei ivhure machina mhora haritengeswe ine munoshandisa imimi pari penyu panhu papi ipapa hapatengeswi kana pana makatengesa iyo zenopedzerana ikoko hapatengeswi panhipapo ngatiperere pano imimi ndimi chita iziso rokuona kuti hapana kuitwa se hapana kutengeswa here zvaona kusiyana vanhu vabude vaendewe kunze kwafamba kana tatotora kuti vanhu saine mubudeka munobuda dare ndilori tamunodzoka mupiwa majudgments anyway hamuzoka kunze kwasviba here ndozotaura kudandi udakupiwa judgment ezvinezvi